Makadi muri yeZimbabwe kufara kusangana zvakare pano pachirongwa cheAcross the Border patinotandara tiri tose techinzwa real life stories evanhu vakasangana netsekwende, vamwe dzacho dzinosekesa, vamwe dzinosiririsa, vamwe dzinochemedza. Pano paAcross the Border tinotambira ani nani zvake ane nyaya yake. Hazvinei kuti nyaya iyi iri pamusoro exactly nekucrossa border, either pane zvawakasangana nazvo uri kuZimbabwe, either pane zvawakasangana nazvo uri kuno kuSouth Africa, kungava kupi kwawanga uri, tinokutambira nemaoko maviri kana une nyaya yako yekushare kuno kwaAcross the Border. Tibatei panhamba dzinenge dzakanyora pascreen, especially kune avo vari around Gauteng, Joburg, muno muSouth Africa. Kana tichazouya kunana Durban, Cape Town, tichange tichizokuzivisai zvakare ipo pano. Nhasi it's a special edition yeepisode yepano paAcross the Border yatiri kutarisa tichikupai nhoroondo kana kuti tichikupai feedback yevanhu vese vamakaona kubva kuepisode 1 kusvika dzatakapedzisira kuuploada, kuti munzwe kuti vabove papi, vari kuita nezvei, chii chakazoitika after pakamera pano vataura nyaya dzavo. Zita Dumisani Mulambo Mafanise. Tisingapedzi nguva, ngatipinde muchirongwa chedu chezuva ranhasi. Aiwa musimudzi chimbo yenyu nemudonzvo wenyu murerutse zvaunoona zvinoitika munomba chese chine miko yakaipa chishaye simba unongochigurira uchitega ndikurumbidze ndakaiso chimanya chimwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka. penya kwemvura ende mune chando nezuva vamire pamwe chasimudza vamwe mukuru vandira tichifamba nemuzi road zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini. vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni. Zita Dumisani Mulambo Mafanise. Tisingapedzi nguva, ngatipinde muepisode yanhasi. Saka ndangotaura kuti ndikuende Johannesburg netsoka. Ana mai ndobva ari mai vanga vari pavaitesa musika ndobva vato nezvirwa tsitsi ndobva vanotengera 2 liter yecontro. Sezvatataura kuti nhasi it's a special edition yatiri kuupai update kuti vose vaya vamaiona pano paAcross the Border vakazomboidii, vari kupi, vari kugara pai, vakazobatsirika here, chii chiri kuitika kwavari. Zita zvakare Dumisani Mulambo Mafanise. Asi tisingapedzi nguva, ngatitange kuepisode yedu yekutanga. Tina mukoma kana kuti tina baba vatakatanga navo paepisode yepano paAcross the Border. Mukoma vainzi Postole. Postole mose munogona kunge muchimurangarira, ari kubuda pamufananidzo apa. Postole ndiye auya kuuya nenyaya yake echiti akafamba kubva kuMessina kusvika Polokwane. Ndiye uya futi wokumbotiza masecurity echiti mapurisa. Uye zvakare ndiye futi umwe chete wokuzotenga heti yemaZCC kana kuti yevekereke yeZCC echitotengerawo zvake mucheno ava kuenda kuJoburg kubva kuPolokwane, asi asingazivi kuti zvichida ngatofemerwa naMwari kuti ange echitenga heti iyoyo, cause pese pavaisangana muroadblock nemapurisa vaifunga kuti maybe muSouth African, cause kunoko kuSouth Africa kana uchinge uri muZCC vane way yavo yekumhoresa nayo yekuti kotso kana iwewe uri muZCC. Saka mapurisa aingoti akaona kotso vechingodaira kuti cause hapana chavaitoziva zviri kuitika. Dzama ravasvika kuJoburg vechifunga kuti kungosiyiwawo nemapurisa, asi mapurisa vaitofunga kuti vaona muZCC maybe muSouth African. Postole ndiwo kuzoshanda muJoburg kuconstruction. Dzamara azosvika pachidanho chaakazoshanda
kusvika pakuroora nekuriritira mhuri yake. Asi Postole makore anenge 2-3 apfuura, Postole akazonge aenda kumusha, adzoka zvakare kuSouth Africa, but mabasa anga kunetsa kuwana. Postole akauya futi pano pachirongwa echitsvaga mabasa kana munhu angabatsirawo nemari yekuti adzokere kumusha kana kuti awane basa pekubata-bata. Zvisinei, after taita interview naPostole, takaona mukoma wedu wekuDurban akauyawo nerubatsiro, akatambanudza ruoko, tikaita video tichipa Postole 2000 rands yawakabatsirwa nayo. Titende kuna mukoma wakatambanudza pashoma pawanga wanapo. Asi Postole akazodecide kuti ayo mari deno ndatumira adzimai vangu vari kumusha, sezvo kumusha zvisina kumira zvakanaka, kuti vauye kuJoburg tibatsirane kuwana mabasa. Maybe vangaita zvekutengesa kana kuvhurawo business, vaite zvekutengesa vachibatsirana vachifidhawo vana vari kumusha. Sekudaro ndo zvakaitika. Vadzimai vavo vakauya, ende ndinovimba kuti munorangarira vadzimai vavo ndo vane episode imwe yatakakanda, ende episode iyi mose munoiziva, episode yemukadzi uyu ari pamufananidzo. Naye akangouyawo ichitsvagawo basa pano pa Across the Border. Ndofunga tinorangarira amai avo vekutaura nyaya yavo yekuti vakazoona mwana ichidonha kubva pamusoro pebridge. Vanovimba kuti mwana iye ndo pakaperera upenyu hwake. Zvisinei, Postole neadzimai vake vakatangawo kuita business rekutengesa, asi zvinhu pazvanga zvakuda kuti vhurikei muna December, Postole awanawo peace job paaishanda. Pakasvikawo mapurisa pabasa pake, Postole akasungwa akagara muchitirongo kana kuti muchitokisi kwe3 weeks ndokuzodhipotwa. And Postole sekunzwa kwangu kuti anenge akazondotora passport, asi mari yekuti adzoke kumusha ndo yakumunetsa, sezvo adzimai vakasara nomwana mudiki vasina mubatsiridzi pari zvinezvi. Saka nekunzwa kwangu ndichivhunza adzimai, vanoti vari kumbotsvaga mari yekuti Postole akwanise kudzoka kusangana nemhuri yake zvakare. Kune vanenge vachida kubatsirawo Postole anyhow, either motivation, either financially, Postole pari zvinezvi adzimai vavo hatina kukwanisa kuona phone number, because vanoti vakatengesa phone number, vakatengesa phone yavo kuti vakwanise kutumira murume atore passport. Saka kana mechida kuvabata munokwanisa kutibata panhamba dziri pascreen dzeproduction team tosvitsa shoko. Zvisinei, let's move on to our next update. Our next update wedu ndofunga tese tichiri kurangarira murume ainzi Gaston Gideon. Gaston Gideon murume uyu aitaura nyaya yake yemumugodhi maakapinda, echiona zvishamiso, vanhu vanga vakafa ende vakagara pasi pomugodhi kwenguva yakati rebei, akazokwanisa ake kubuda. Gaston Gideon takakwanisa kumubata, akatiudzwa kuti aiwa life is going as normal. Akambobatwawo nevamwe sezvo ari munhu anoita basa remaoko repanel beating. Vamwe vakamubatawo echipiwawo mabasa pano nepapa. Ende tine vanhuwo vakatibata pachirongwa chedu vechiti murume wataona paprogramu anonzi Gaston ishamwari yedu, takange tiri tese mumugodhi ende nyaya yake ndeyechokwadi. Saka ndinovimba kuti kune vakaona episode yaGideon Gaston kune vakadzidzawo upenyu hunoraramwa nezvizvarwa zvekuZimbabwe kana tiri kuno kuSouth Africa. Umwe akadzidza, pamwe anga akuda kudecidawo kuita the same thing, but before that akakwanisa kudzidza kuti zvinoitwa sei kana kuti upenyu hwacho hwemugodhi hunoraramwa sei. Hatina zvinhu zvakawandisa stereki paupdate yamukoma Gaston. Izvi zvobva zvatiita kuti tikwanise kuenda muupdate yechinumber 3. Paupdate yechinumber 3 tina mukoma kana kuti tina baba
ndofunga mese kune vakamboona maepisode ekumashure munovaziva. Kana usati wamboona maepisode atiri kutaura nezvawo munokwanisa kuenda kumavidheos edu ekumashure uko mundoona maepisode. But mukoma vari kuteera nonzi Sifundo Mulambo, vari pamufananidzo ndofunga makavaona mose. Ende sezvikureva kwandataura, kana kuti usati wamboona maepisodes aya unokwanisa kudzokera kumavidheos edu unoona maepisodes ese atiri kutaura nezvawo. Sifundo Mulambo ndiye akauya nenyaya yake yainakidza chose, asi mukupedzisira kwayo inyaya yaishuwisa, yanga ine marwadzo. Sifundo Mulambo akauya kuJoni achiri paeji yehudiki. Sifundo Mulambo akararama muSouth Africa echishanda zvakanaka ari muSouth Africa, akambojambawo bhodha echienda kuZimbabwe, and then ndiye murume watakanzwa nyaya yake kuti akazosangana nechigunduru until asvika muPretoria. Yatakati maybe ndo kushanda kwengirozi dzaMwari kuti akwanise kusvika kunoku kuPretoria. Nejeni yake yaiva iri very interesting. But mukupedzisira kwenyaya yaSifundo Mulambo anotaura iye kuti mudzimai wake akazoshayika, izvo zvakazokonzeresa futi kuti Sifundo Mulambo azove echiwanikwa ava nestroke. And adzimai wake vakasiya vana vaviri, mukomana nemusikana, anova iye vaari kuriritira pari zvino. Sifundo Mulambo nyaya yake akaendera mberi echiti vana vechikoro vanodawo zvinotsigira kuchikoro, vana vake kuti vaone zvinotsigirawo chikoro. Asi tinotendawo kune avo vakakwanisawo kucontributa towards Sifundo Mulambo's needs. Asi techitaura naSifundo Mulambo paupdate anoti iyo mapromises ndo achakati one day kupfuura vanhu vakazotambanudza. Because Sifundo Mulambo paakauya nenyaya yake takamuziva echigara mu1 room nevana vake, asi nanhasi is still there. Because anoti vanhu vakauya vechivimbisa, vamwe vakatovimbisa kuti amove out achizonge echibhadharirwa rent, but havana kuzozadzisa. Vamwe vakavimbisa kusenda mari zvikangopererawo mukuvimbisa. Asi kune vanhuwo 1 2 3 vakazadzisawo nepashoma pavaikwanisa. Tinodawo futi kutenda vose vari kutambanudza kana kuti vakatambanudza pashoma ipapo pavanenge vakakwanisa. Zvingava zvishoma kwavari asi uwandu kwatiri. Tinotenda chose neari kubatsira. Ende ndinoona sokuti Sifundo Mulambo achiri kuda more help panyaya iyoyi, kana kune vari willing kubatsira Sifundo Mulambo. Sifundo Mulambo mwana wake aida laptop kuti akwanise kuita magraphics ake. Tinotenda kuna mukoma akakwanisa kutambanudza ruoko akapawo laptop mwana wamukoma Sifundo Mulambo. I think akabva apawo nefone kune mumwe mwana wacho waSifundo Mulambo. Ngatite move on to our next update. Tisati taita move on to our next update, pane vanoda kubatsira Sifundo Mulambo, namba dzake dzinoti +27 78 500 6206 +27 78 500 6206. Zvobva zvaita kuti tiende panext update yedu yezuva ranhasi. Tina Baba Dluwayo vari pamufananidzo. Baba Dluwayo vakauya pachirongwa chedu vane nyaya yavo
iyo yavanoti vakatomboputsa vapiswa nemoto nemupakati. Watinoti mupakati it's community, vanhu vemunharaunda vechinzi vaba. Ndo mazuva iwayo aitinetsei zvinhu zvezinophobia, vichinzi vari kuita basa, maZimbabwe vari kuita basa rekupindira vanhu mudzimba vechiba maredhiyo, ende navo vanga vane redhiyo nyowani yavanga vakachengetera kuti ndazoenda mhiri kuZimbabwe mhuri yangu ichafara. Luckily vakazoponeswa nekunge mapurisa asvika, ende ivo vanga vane mareceipts ezvinhu izvozvo zvavakanga vakatenga. Asi tazama kubata baba Lwayo havasi kubatika, ende hatisi kuziva kuti vari papi, vari kuita nezvei, chii chakazosara chichiitika cause tatadza kunge tichivabata. Saka ngatimuvei on kune our next person. Our next person ndi Baba Naison Love. Baba Naison Love tose kana takamboona episode yavo tinovaziva, vari pamufananidzo apo. Baba Naison kana kuti Baba Ndlovu, Baba Ndlovu, Baba Naison Love. Baba Naison Love vakataura ivo kuti vanoita zvokushandira zveun'anga nezvechiprofita. Vakati panyaya yavo yekuyambuka kuti vakauya sei kubva kuZimbabwe kuya kuno kuSouth Africa, vanotaura ivo kuti mhuri yavo vakakura iri mhuri yakashoreka, but vakazokwanisa kuachivhawo zvanga zviri zvishuwiro zvemwoyo wavo kuti vatenge redhiyo vaende vechindoridza kumusha uko, uye nekuvaka kusimudzira musha wavo wanga wakashoreka. Asi Baba Ndlovu vakazotitsanangurira kuti vanoita zvokurapa, vakatsanangura ivo kuti vanobatsira vanhu vanonge vabirwa. Kana uchinge wabirwa ukakurumidza wavabata pasati papera chinguva chakati rebei kana kuti mazuva akati wandei, vanokwanisa kubatsira kuti vadzose zvinhu izvozvo zvinenge zvabiwa. Asi vaitaura futi kuti asi ndinobatsira zvinhu zvinenge zvichitionekerei like property yakati wandei kana kuti motokari. Ende takavabvunza futi kuti pane akazombouyawo here ichida kubatsirwa, vakati hongu, vakatoti wandei vaiti vabirwa motokari dzavo kunana Cape Town dzikakwanisa kuwanika. Vakati futi vanokwanisa kubatsira business kuti ringe richibhoostika. Kana uri kuda kuboosta business rako, as long une chekuita, vanokwanisa kubatisa miti dzavo. I don't know how he works, and kana wabatsirika uchizodzosa and so forth, because taibvunzawo kuti vanomboshanda sei. Asi paepisode yavo vakatsanangura ivo kuti vanokwanisa kubatsira vanhu uye nekutorombesa chaiko. Handizivi kana ndichinge ndashandisa inzwi chairo. Vakataura kuti vanoporesa zvirwere zvakati wandei, kufanana nemastroke, maBP and so forth. Vanokwanisa kubatsira kana munhu echinge abva kurohwa nestroke, munokwanisa kumuuya naye vobatsira. Vakataura kuti vanokwanisa kuita back to sender kune avo vari kutumirwa mhepo dzakaipa. Vakataura futi kuti ivo vanokwanisa kutoenda paguva vechimutsa mweya wemufi kuti vamushandise zvavanoda kumushandisa. Vakati saka chenjerai kana mechiviga vanhu venyu. Vakati isusu futi tinogadzira makuva kana hama yenyu ichinge yakusiyai, hama yenyu ichinge yafa, vanokwanisa kugadzira guva kuti munhu iyeye asasamutswa kundoshandiswa newakaipa. Kana kuti hama yenyu yafa zvisina kodzero kana zvisina kufanira, zvamusiri kunzwisisa, vanokwanisa kuti vamutse mushakabvu andorwa nemunhu akaita ruoko rusakafanira. Ndo mashoko avakataura. Vakange mazuva takaita episode nawo vaiti vane vana 16, vane shuwiro yekuti vasvike 50. Asi zvino update iripo ndeyekuti pa 16 pakazokwanisika kuwedzera vamwe 2
kutaura kuti pava ne18 ende vari kutarisira futi more and more. And Mr. Ndlovu vanotaura kuti since takaita episode yavo maclients ari kuuya akawandisa chaizvo, dzimwe dzenguva zvekutoti foni vanonetseka nekutoti vabate cause vanenge vawandirwa, asi vanoti uyai mese tikubatsirei, rambai muchifona tikubatsirei. Ndokutaura kwa Mr. Ndlovu. Kana muchida kubata Mr. Ndlovu, cause vazhinji vari kuuya kuma-inbox vachitokumbirawo nhamba kana kutifonera vachiti Mr. Ndlovu, asi ndisiri Mr. Ndlovu. Please, kana muchiteerera chirongwa ichi, tinoisa nhamba dzine mazita kuti iyi ndeanhingi, iyi ndeanhingi, but kana muchida kuvabata, nhamba dzavo ndodzataisa pascreen idzi. Vafonerei direct kana kuti vaWhatsAppei, vanokubatai back. Tobva tapinda paupdate yedu inoteera. Tina mukoma vanonzi Munya Machoko. Munya Machoko ari pamufananidzo mose, kana makamboona episode yavo munovarangarira. Vanotaura ivo vechiti vanosangana navaRamaphosa navaMnangagwa vechiita mameeting navo, asi izvi zvinowanza kuitika kana wakarara, watinoti iko kuhope. Vakataura vachiti vane mushini wavo vari kugadzira uchabatsira Zimbabwe kuti iyambuke, unova mushini wemagetsi. Asi paupdate tatadza kubatana navo kuti tikwanise tinzwe kuti mushini wave papi. Asi update iripo, vanoti ivo paepisode yavo vakataura vechiti ndakanzi muhope wese munhu ari kuita corruption muZimbabwe, kana kuti ari kudya mari, ari kuba mari zvisakafanira yegovernment, ari kupinda pasi peshamhu yakaomarara, kana patingati kungava kusungwa, kupiwa mitongo yakaomarara, kufumuka kwecorruption kuZimbabwe. Ndokutaura kwavakaita last year muna 2025. Ende vakazotifonera vachitipa update vechiti muri kuona here zviri kuitika kuZimbabwe. Ini nangu personally I don't know kuti chii chiri kuitika kuZimbabwe, but sezvo ndisinganyanya kuteerera politics too much, but vakatiudza kuti muri kuona here kuti kusungwa kwevanhu vari kuita corruption kwatanga. Ndichazouya ndichinatsa kutsanangura, ndokutaura kwavo. Saka tichange takavatarisira kuti vagouya vagonatsa kutaura kuti chii chiri kuitika kuZimbabwe uye vari kusungwa ndevanhani. Tobva tapinda paupdate yedu inotevera. Update yedu yatinayo ndeyababa kana kuti mukoma, but ndingafara kushandisa word rekuti baba, vakati vanonzi ivo Benjamin Simango. Benjamin Simango akauya nenyaya yake ichitsanangura kuti akafamba sei kubva kuZimbabwe kusvika kuno nepese paimbokrosa, chii chakaitika, akatsanangura nyaya yake. Uye kune vacharangarira, Benjamin ndiye akataura nyaya yekuti ane mwana ane urema, kana kuti tinoti ane condition yokuremara. Ndingange ndisinganatsi kuziva temu chero rinoshandiswa pahurema hwacho, asi ane mwana anoda special wheelchair. Mwana uyu haakwanisi kutengerwa wheelchair ingori normal, anofana kufamba newheelchair iri customized pacondition yake, sezvo condition yake ichiita senge haakwanisi kuti ange ichigara zviri straight pawheelchair. Vanoshuwirawo kuti nemwana wavo vange vane wheelchair yekuti vechida kupindawo mumashops, vechida kukwira mabhazi, vasange vechishungurudzika. Saka wheelchair iyi inoti dhurei. Kana ndicharangarira zvakanaka, vanenge vakataura kuti 26,000 rands or somewhere around 20 to 30, somewhere there. Vakataura kuti ndokuti mwana uyu akwanise kugadzirirwa wheelchair iri customized iyoyo.
Benjamin Simango akataura futi kuti aitsvagawo baba vake asi haana madetails akakwana kuti baba vake ainzi ani. Akatipa iyo update yechiti kunewo akakwanisa kutambanudza ruoko $100 asi still mwana wavo achiri asati awana wheelchair because mari haisati yakwana yavakatarisira. Tinoshuva kuti kudai vawana rubatsiro rwavari kushuwira. Kana pane anoda kubatsira Benjamin Stole, nhamba dzake dzinoti +263 78 492 1274 +263 78 492 1274 ndo namba dza Benjamin Stole, Benjamin Simango. I'm sorry. Ngatite move on kune next update yedu yezuva ranhasi. Update yedu yezuva ranhasi ndeya Tete Linda. Vamwe wenyu munovaziva nenyaya yavo yakamboti trendei paindaneti yekunzi safe kana kuti gogove safe. Avo vaitsanangura nyaya yavo kuti vakabva kuZimbabwe vakauya vakashanda muno muSouth Africa. Vakazoona mutumbi wemushakabvu anga aiswa mubathing table remubathroom. Vakazotiza pamba ipapo pavaigara. After that pavaishandawo kumwe kumurungu wakanga uchishanda pakazosvikawo matsotsi futi vaida pane safe yemari but ivo vakazotora matsotsi vakandovaratidza safe yekuwachisa. Tete Linda vakatsanangura zvakawanda panyaya yavo. Tete Linda vakatitsanangurira futi kuti vakabatwa chirwere vachiri kugara nemurume wavo. So far vari kurarama nechirwere for 22 years. Why ndichitaura izvi? Because Tete Linda, she's now a counselor. Tete Linda kana panewo vari kurarama mucondition yakadaro asi mune zvakawanda zvamusiri kunzwisisa pamusoro pechirwere cheHIV and AIDS. Vanobatsira necounseling nekuanzawo makwesheni mamwe angada kubatsirwa. Tete Linda paupdate yavo vanotaura ivo kuti vakakwanisawo kutambanudzirwa maoko I think there's a certain people from or a certain group of people and I don't know kuti ndingataura ndechiti chi from UK here rakakwanisa kucontribute mari kuti Tete Linda for all the years dzavagara vari muSouth Africa vakwanise kunge vechizotora passport. So kutaura kudai Tete Linda vakufamba zviri free nepassport yavo. Though vakati zvavo muno muSouth Africa handitambisi time yekubuditsa passport asi ndichaishandisa kana ndichitravela kuenda kumusha. Tobva taita move on neimwe update. Pane akauyawo ainzi Farai akauya Happy, I think that's the right name, Happy. Akauya akataurawo nyaya yake yekuti aimbova musoja akazoshudwa nepfuti kuDurban. Girlfriend yaigara naye ikatora zvinhu and so forth zvakawandisa zvakataurwa. Update yatinayo ndeyekungoti pane vakamboti approacha vechida kubatsira mukoma Happy but rubatsiro hatizivi kuti zvakazofamba sei sezvo tatadza kubata mukoma Happy parunhare kana kuti vari kupi hatisi kuziva. Zvinobva zvaita kuti tiende pane umwe wechipiri anoteera. Takakwanisa kubatawo mukoma wedu vaiita zvekusona vakati vanobva kuSofala kuMozambique vanoita zvekusona bhutsu.
vari pamufananidzo. Mukoma vanotaura kuti vakapiwawo mari dzavakapiwa dzakabva somewhere, ende ndinokwanisa kupupura kozi mari yacho yaipfuura nemumaoko medu yechienda kwavari. Saka tinotenda kune vakatambanudza maoko kuti vakwanise kubatsira mukoma vedu nemari. Then tozoita episode yatakaita, and episode I remember kuti yanga yakati rebei chaizvo, episode yamukoma vainzi mukoma Edmond Mlambo nova iyo vanogara kuMozambique. Mukoma Edmond vane nyaya yavo yanga yakati rebei, ifunge yanga ine 5 maparts. Mukoma Edmond vakataura kuti vakamboshanda security muno muSouth Africa, vachienda kogadha kusite kwanga kune vanobhilivha kuti zvipoko, pavaizoita maencounters avo avaiona shiri dzavasinganzwisise nezvinhu zvaivhura madhoo zvavasinganzwisise. Mukoma Edmond vakazotaurawo encounter yavo naMwari, vanobhilivha kuti vakaita encounter naMwari. Ende mukoma Edmond vanotaura kuti ndopa vakatotanga chinamato chavo, vakatanga kuprofita vanhu, vakatanga kurapa vanhu maziso, vamwe vane maproblem echinamatira. Dzamara nanhasi havana kuzombodzoka shure nekunamata. Nyaya yavo ngo yakarebesa chaizvo chaizvo, but mukupedzisira kwenyaya yavo vakataura ivo vachiti things are not really fine for now, sezvo chero kuendesa mwana kuchikoro kuri kuvaremera nemaschool fees. Vanewo gym, space yavo yavanoshandisa for gym iri mutown Mozambique imomo kuarea yavanogara. Gym iyi inoyiwa nevanhu pano nepapa, but equipment ndo ravasina rakakwana. Equipment rekuti vakwanise kunge business richirana smoothly, cause pane pechidawo professional equipment, sezvo pechiuyawo vanhu vakati siyane siyane. Vane zvakati one day zvavakataura kuti ndaida kudai so, ndizgodai so, even kuvaka imba yavo isati yapera. Mukoma Edmond takakwanisa kuvabata, vakataura ivo kuti for now mapromises chete ndo aripo. I think munhu one akakwanisawo kutambanudza ruoko towards panyaya yavo, asi vanotaura kuti aiwa ngoma ichingori ndiyo pataiva ipapo pamakasiya ndipo patingori. Saka kana pane munhu anoda kubatsirawo mukoma Edmond Mlambo, namba dzavo dzinoti +258 87 201 7151. Ndodzokorodza iyi code yekuMozambique, +258 87 201 7151. Mukoma Edmond Mlambo vakatangawo rimwe business ravari kuda kutsigirwa, rinenge iro rekuvarana. Inini ndinopupurana futi nemuromo wangu kuti mukoma Edmond sekona kwangu munhu akavimbika chaizvo. Saka kana uri kunze kwenyika uri kutsvaga rana, uri kutsvaga rana kuti unokwanisa kutuma kuti ndoda ndotengawo material yangu yakati, kana kuti ndatumirawo material yangu yakati, toda kuti mundisvitsire kuhama dzangu, kana kuti ndine pakadai so, toda kuti musvitsewo kuhama dzangu. He is the right guy to send, especially ku area yeManicaland, kunonge kuiko kudhuze nekwavanogara. Saka batai mukoma Edmond Mlambo muvabatsire kuvatsigirawo business ravo ravakatanga. Vane Facebook page yavo yavakabva kuvhura inonzi Faithlink Runners, sekunyora kwatakaita pascreen. Tobva taita move on kuenda pana anoteera
tina mukoma wakauya pano vanonzi Victor. Mukoma Victor vari pamufananidzo vakataura futi nyaya yavo yekuzodzimirwa foni kubva kuMessina vakazongotanga kushandawo vakatanga kushandawo somewhere kune munhu wasingatomboziyani naye, vakatotangirawo upenyu ipapo hwemuJoburg, vakambobatwa ngunzu vari pabasa vakadzingwa and so forth. Zvakati wandei zvavakataura. Mukoma Victor kusaidi kwedu patakavabvunza update yavo kuti manje chii chakazotora nzvimbo after maita interview, vanotaura kuti so far hapana, mabasa vari kutsvaga hapana, ati amboaapproacha hapana, amboti futi amboabatsirawo. Kana muchida kubatsira mukoma Victor, namba ndo dziri pascreen, munotibata tikwanise kusvitsa shoko kuna mukoma Victor. Tozoita sisi vedu vatakabva kuposta recently, kana ndisiri mistake manga muri muna December imomo, vainzi Sisi Maka. Sisi Maka vanotaura ivo kuti vaigara vari kuZimbabwe, vakaroorwa kuZimbabwe, asi vakatangira paage yehuduku vechitodedzwa kunzi hure, vakambosangana nokubatwa chibharo vari muduku kudaro, uye vakazopinda murelationship yaiva iri very abusive. Vakabva kuSouth Africa vakauya kuno, ndivo futi sisi vekutaura kuti havasi mumagood books naamai vavo kana kuti nehanzvadzi yavo inova mutwini wavo. So Sisi Maka vakauya vakataura nyaya yavo yaibata, yekuti vechitaura vaikwanisa kubuditsa musodzi vechichema, vechiti ndazoneta neJohn, ndazoneta nemuno muSouth Africa, zvinhu zviri kuvaremera, vari kuda mari yekuti vaende kuZimbabwe. Ndinovimba kana kuti ndinopupura kuti panewo 1-2 vakakwanisa kutambanudza ruoko nepashomba pavanga vanapo, ende tikasvitsa sokudaro, sokupuhwa kwatakaita tikasvitsawo ikoko. Asi ndinokuvimba kuti Sisi Maka vachingori muno muSouth Africa, sezvo hazvisati zvanatsa kubhalansa, kana kuti toti hazvisati zvasvika pavanga vakatarisira kuti zvinge zvichisvika. So kune vanenge vachida kutambanudza ruoko, tibatei panhamba dziri pascreen tikwanise kusvitsa shoko kana muchikwanisawo kuvabatsira. Pazuva ranhasi ndo patiri kugumira nenyaya yedu yemaupdates. Tichazoramba tichikupai maupdates kana tichinge tauploada, but kuchema kwenyu sometimes tinombokunzwa dai mambotipawo 2 maepisodes kana 3 maepisodes per week, zveshuwa shungu dzekukupai tinadzo. Izvo zvinokonzereswa kuti tinge tine maepisodes akawanda kana imimi mechinge mechitichaira nhare, kana kuti mechitifonera, kana kutisira WhatsApp kuti aiwa ndino ndine nyaya yangu ndoda kutaurawo nyaya yangu, zvichida une zvinhu zvawakaviga mumwoyo zvaunoti unoda kusununguka kana kuti kureruka kana uchinge wazvitaura pamhene, tibate. Hatisarudzi nyaya yaunayo, tibate. Vamwe vainzwewo, ndokuti vamwe vadzidze, kana kuti newe ubatsirike. Maybe uchaona munhu achauya achikubatsira, you don't know kuti rubatsiro rwako ruri papi. Saka tibate kuWhatsApp, tikurukure, tinzwe kuti nyaya yako yakamira sei, then tigoisa pamhepo. Once again, Dumisani Mulambo Mafanise ndo zita rangu. Tinotenda nekutsigira kwose kwamunotiita. Kana usati wasubscriber, chisubscriber kuitira kuti usazojambwa nenyaya dzinotera. Ndine urombo kuti nezuro Saturday atinokwanisa kukupai chirongwa chenyu cha Across the Border, sezvo taimbogadzirisa nekumhanyisa zvimwe zvinhu kuti chirongwa chenyu chinge chechiimprove uye futi chinge chechibuda zvakanaka pachitivi. Mochisara zvakanaka, ngatisanganei same time
Saturday inouya. Musimudze chimbo yenyu nemudonjo wenyu murerutse zvaunoona zvinoitika munomba mufumure chese chine miko yakaipa chishaye simba unongochigurira uchitega ndikurumbidze ndadaiso ndinangendirere chinorongwa nemando wanizile mimone munondo wacho chimanya zvimwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka penya kwemvura ende mune chando nezuva vamire hamuchasimudza vamwe mukuru vatira tichifamba nemuzirodi zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini pane vanorira tirangarire vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutranspota ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni. Zita tumsani mulambo mafanise tisingapedzi nguva katipendere episode yakasi saka ndangotaura ndikuende Johannesburg netsoka ana mai ndobva ana mai vanga vari kuvaitesa musika ndobva vato mizirwa tsitsi ndobva vanotengera 2 liter cold